Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare pari kunzi paita good news for maZimbabweans panapa. Kana watongosvika kudai so tanga nekulike this video right now kuitira kuti tiendere mberi. Right. Zvakamira zvakadai so. Pari kunzi Russia eases visa requirements for Zimbabweans. Zimbabweans no longer need invitation, a hotel, a reservation or any other document confirming the purpose of their travel when visiting Russia. Ndo mamirira yakaita. So pari kunzi this development follows Russia's decision to relax its visa requirement for Zimbabweans who now only need an electronic visa with registration taking no more than 4 days. Children under 6 years of age are granted a visa free of charge, a policy that also applies to citizens of Kenya and Eswatini. Russia has expanded the list of countries eligible for its single-entry electronic visa, e-visa, a move expected to improve travel between Russia and the listed countries, booking, tourism, business, and cultural exchanges. The government of Russia has expanded the list of countries whose citizens can visit in Russia Federation with a single electronic visa. The list now includes the following African countries: Kenya, Eswatini, and Zimbabwe. Moscow's embassy in Kenya wrote on X, formerly known as Twitter. Saka ndo mamirira yakaita amadzadiwa. It's good news for vanhu vanenge vachidawo kuenda kudiaspora, because mamwe madiaspora nginacho azara. Vanhu vanenge diaspora kwacho kwazara, vanhu vamana toenda kupi kumwe kunyowani kuti satamboenda. Russia kuri kunzi kwavhurwa ngireni. But it's just that maZimbabwe kunochikisa because nyika yetu tinodenda kani. Bro ana Ukraine nani vanongonongerana vakungodzorera. Saka ndo nyaya inenge chichikisa and I don't know kuti Russia idiripe mune mchidawunzi munoita. Yakangoti it's good news for maZimbabwe. But maZimbabweans atisi vanhu kuti tinogutsikana nezvese zvine zvataurwa nditi. Pane zvinhu zviri kutaurwa nevanhu veruzhinji vari kuteerera vanzwawo dzimwe nyaya dzemuZimbabwe hadzipere veduwe. Nditi zvekutoti imimi mukatozoto ndikatoda kutanga kutonyazobudisa dzese munoswera pano nhasi handiti. So takusiyirai zvekare imwe audio mosara muchiteerera mondiudzawo mafungiro enyu kuti muri kuionawo sei panyaya iri kutaurwa ipapa. Sanganai neni mucomment section mangu kana mune zvekukomenta, kana mune enyu maaudio memuda kusenda, namba dziri pascreen ndo dzacho idzodzo. Kana mapedza kulike tosangana. Hai, kungoramba tichingotaura zvazvinoita ndezvekuti kana muine mamwe maonero vamwe vamune muchiona pane zvine zvichiitika, zvazvinoita ndezvekuti munongotaurawo mazonaka, nekuti mukasataura kuti pamwe vanenge varipo vaone kana kunzwa, vanongoramba pamwe vachingoitawo zvavari kuita nokuti hamusi kutaura. Mangwana manje vanogona kuzobuda nepekuti kuimimi zvamaizviona maidi kutaura mazona. Saka isi tinoonekwa taane mhosva yekuti takati singataure zvinhu zvataiona kuti ivo vaonewo, pamwe havasi kunge vachiona zviri kuitika mazona manje. Ndo ndau iripo. So asi zvazvinoita ndezvokuti imi munenge muchitaurawo chiziyai matauriro matsuriro amune muchiita kune vanenge vachiita, mukatsura nemutsuriro chaiwo hanzi mhinduro nyoro inodzora kutsamwa mazonaka. Tinongotsurana tichitsurana mune zvakanaka, ivo vakuru vachibvumawo kutsurwa. Hanzi kutadza hakuna kumboipa, hapana chakamboipa pakutadza, nokuti mumwe munhu unogona kungotadza nekusaziva, kana kuti unogona kungotadza by mistake. Zvinowanika izvo, zvinowanika kuti munhu unogona kungovhiringa zvinhu nokusaziva, pamwe hausi kuziva mazona manje, zvinowanika. Asi chakaipa kana watadza mushonga wacho bvuma kudzorwa. Zvino kana usabvumedzwa kudzorwa ndo pane problem ipapo. Kutadza hakuna kumboipa, chakaipa kuramba kudzorwa kana uchinge wadi watadza chete bedzi. Ndo maonero atinoita zvedu izvozvo maona manje. Dambudziko redu chairo ratiri kunetsana tese muno munyika medu, tichienda kumapato edu vari kunetsana vega vega, futi mumapato mave momo kwese hazvina basa kuti ku opposition kana ku ruling party varongonetsana.
mazonaka zvinhu zvese zvezvezvo kuti tipedze matambudziko iwaya. Ndosaka ndati ndichikumbiraini kuti ndingazvifambise sei kuti ndiinde kwandiri kukumbira kuti ndiende ku-UN uko. Ndokwainoperera zvese izvi. Taizodzoka ikoko tatopa neimwe mhepo itsva yekutoti inga zvinhu zvinge zvatonani izvi kana Mwari vazvibvumira, nokuti zvese izvo zvinoitwa kuburikidza naMwari. Hakuna chinonzi chinoitwa nemunhu wenyama akakwanisa kuti achiita, asi kuti Mwari pachezvake kana oda kuti zvinhu zvedu zvitinakire isusu muno muZimbabwe kusanganisira nepasi rese, Mwari vazvibvumira zvinotoita izvi, hazviitwe nemunhu. Maona manje, ende zvatinofanira kuti tizive ndezvokuti minamato yese inoitwa nevese vanonamata vaya handitika vanenge vachinamata kuna Mwari mupenyu, miteuro iyoyo vachiti ipindurwe. Kana Mwari akuda kupindura anopindura. Havasi kunamatira Mwari akafa, varinamatira Mwari mupenyu ariko. Nawo problem yacho ndeyekuti kana Mwari akupindura haazombofa akauya achipindura ari pamhuka chaiyo, anopindurira ari within isusu mukati medu. Hatichaziva kuti through andimazona, asi anopindura kuti zvichemo zvenyu zvese zvamuri kunamatira zviya kuti zvipere, anopindura. Kana akuda kupindura manje, neimwe nguva unozoona zvakuitika so vanhu vanenge vakuti iyeyuyu munofunga zichiright, ari right iri munhu mazoona manje, because we people have a tendency of believing things that we don't believe at the same time. Tikati Mwari ndiye ari pamusoro pezvinhu zvese zvinenge zvakuitika, ngatitarisirei kuna Mwari, ngatiregei kutarisa munhu, ngatitarisirei kuna Mwari. Endezve ngatiregei kukanganwa kuti munhu wega wega paari akasikwa nemufananidzo waMwari. Mazoona manje, saka ngatitarisei kuti zvino zvaakutaura chiregai timboona kuti ari kutaura zvinhu zvine musoro here kana kuti zvisina musoro, kwete kuzongotanga kubva iwe wakazonzani unonzaniwe ukaenda kuchikoro ukaita hazvisi kumbobvunzwa zvezvikoro izvi, zviri kuda kufunga kuti chii chiri nani kuti chiitwe kuti zvinhu zvigadzikana. Mazoona manje, global ground haris level zvachese. Ndosaka muri kuona zvinhu zvichinetsa, because globe harisi stable nekuti ground racho haris level. Nzira dzacho dzekulevhura ground ndozatiinadzo manje, but kwadzinolevhurirwa ku-UN uko, ku-UN ndokunonolevhurwa ikoko nezvimwe zvatiinazvo zvatiri kufunga kuti zvingangobatsira. Kana zvaramba hanzi aita rakaipata rakanaka ribude, vanenge vainazvo kuti zvibude manje. Mazonaka ngavaite kuti zvibude, tifambe chete, hazvina basa kuti zvazive zvakamira zvakadi. Aiwa, kungobatsirana uku, kubatsirana uku. Maona manje, iye zvezvi mukaona uyu president wekuAmerica uyu ainzi Jimmy Carter uyo, mukaona maprezerwa ari kuitawo, kana aine zvimwe zvakaipa zvaakaita zvingango ainazvo, asi zvadyiwa nezvizhinji zvaakaita maererano nokuti anga ari munhu wepeace anoda kuti zvinhu zviite zvakanaka shit. Ndo zvandinofunga inini, mazvona. Saka ndaikumbirisa kuti handizivi kuti ndakambokumbira pashure apo ndikati kana paine mumwe wanazvowo zvekuti ndiwaniswe mukana wokuenda uko ndingonotaurawo zvandinazvo, ngaangondibetsere kuti dai waita so, ndongoitawo izvozvo. Kana zvabudawo good luck, kana zvarambawo kuti tingaita sei, tiri kuedza kuti tibuditse chakanaka chete, ndo zviripo zvacho. Mazvona, iye zvine izvi kungonetsana nezvimwe zvinhu hameno kuti kungotaurawo zvedu, kungotaura tiregererewo. Mazvona manje takabvisa Smith tikati vativhiringa chaizvo, vanhu vakatoenda musango, vamwe havana kuzodzoka nekuda kwaSmith nezvaaita. Handimazvaka tikamubvisa tikagoita isusu manje tega pasisina murungu pakati, handika tikasvikira pakubvisa Mugabe isusu
mhosva chacho yakangaitwa naMugabe kuti tichitsvaka kuti ndeipi chaiyo takatarisana nemubato reZANU-PF chaiyo hatichaziva kuti akangavatadza chii. Iye zvinezvi aiming kuti tichizviva munangagwa watadza zvetobvisazve tichiisa mumwe, saka zvichazopera rini zvekupota tichingoita izvozvo tichingodaro kana tikaisa vachamisa mangwana teita kutovabvisa futi wauzive watotadza tichingodaro handione zvakanaka. Saka zvese izvozvo zvikudetsa izvo taatifunga kuti zvikanogadzirwa kumusoro uku pano pasi pezuva pachaita level zvakanaka. Zvino hatizivewo kungotaurawo vedu mutiregererewo, mungotiregererawo, tatenda zvangu.